Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumaneyi. Ndiwe mukomana mukuru? Ah, ndini mukuru. Eh. Kotera inini. Eh. Kuoya ushe. Eh. Ah, ndiye amai. Ah, good. Munoyerei mese? Achana namuyera moyo. Munoyera amai vanoyerei? Vanoyera manjenjenje. Madhuri. Madhuri. Tinotenda. Zvino kana makutaura nachangamire, mhinduro dzachangamire zvamunoziva munoti hongu, zvamusingazivi munoti chi kwete. Asi matare matare, mukaenda kuchipostori, mukaenda kumatare, ese matare. Makambopindawo here mukati menzvimbo dzematare? Ko mapostori? Batanidzai henyu maoko enyu ishe wangu hapana chakamboipa. Asi zvekuchipostori. Nyatsogarai zvakanaka muda kupihweiko makadai maoko. Munonyatsogara makanyatsosununguka chaizvo. Dare rasekuru Shumba harina chinoti sunungukai. Mukufamba kwenyu mukati mematare, kune akambokutsanangurira here kuti mukati memusha wenyu mune ushereketwa hurimo hwekuti vanakomana nevanasikana, vanakomana vanotadza kuvaka misha dzinoita chin'ai pamwe chete nevanasikana? Hamukwanise kuita dzimba dzekuti munochembereramo mukaroorana munokurumidza kurambana kana kuti mucharambana pamberi. Uyezve mukati mekurarama kwenyu chamunobata chese mukati memaoko chinoparara hachina kwachinoenda. Uyezve nyengo nezvivimbiso zvamunopiwa nevapenyu hakuna chinozadzisika. Asi mukati memusha wenyu munoparara vanhu zvisinganzwisisiki. Vanhu vanofa zvamusinganzwi kuti chii chakonzera kuti munhu afe. Hutenda nehutenda hahuperi mukati medzinza rekwenyu. Hurwere. Kutetereka kunoita pwere mukati medzimba hakuperi. Makambonzwawo here kuti mukati memusha wekwenyu hongu mune hushereketwa asi mune ngozi irimo makamboinzwa? Mukaitei nazvo pamusoro pengozi iri kutenderera mukati memusha? Ah, kufanana baba vanhu vacho havana kubatana mumwe nemumwe angozviitira zvake saka Zvino chero vachizviitira zvavo mukati meupenyu, imi masvika mukusangana nedambudziko riri raana sorojena ravakaita mukati memusha. Raana baba ndovana sorojena. Vane mabatiro avo avakasoita makare kare aakukonzera kuti nhasi mhepo dzigone kupinda mamuri imi semhuri. Ende hazvigare muimba imwe chete, zvinoramba zvichiti nhasi zvapinda apa, nhasi zvapinda apa, asi dzinza renyu rine mabarika. Vanhu munenge muchipomerana kuti pada imba yanhingi, pada imba yanhingi, pada imba yanhingi. Chero yenyu chaiyo inopomerwa. Munopumhadza kunzi kupumhidza kuti nhasi mangwana apa, mangwana ndinhingi, mangwana ndinhingi. Chinokutadzisai kuti mufambe nevakuru vana sorojena mukati memusha inhau yekuti vanotya kufumurwa mukati mekurarama. Nekuti ririko chairo ziguru remusha chairo chairo and hamugoni kuritanga. Asi zvaanoita anozviziva. Ndiye ane mhaka dzamatengairira pano. Ndiye anoziva kuti zvinhu izvozvo zvinofamba sei. Chionai kuda kutonga kwaanoita. And hamumutangi, motomutya kana imi varume vakuru. Saka makangorembedza ndebvu mahara muchitya munhu nguva yakadai. Ah, tinenge tisinawo zvatakabata zvatinovimba nazvo iye anenge aine zvaanenge achivimba nazvo. Saka mutye mudi kungourayiwa semaurayiro akaita vamwe. Kuda kurarama. Ndakambozvipira hangu ndikamboedzawo kutaura pakaitika rufu ndikatsanangurawo matauriro andakaitawo ipapo ekuratidza kuti wo hana ndazvipira hangu kuti kufa nekusafa zvakufanana. Ah, vanhu vapera mumusha umu. Vadiki nevadiki, vacheche nevacheche, vakuru nevakuru. Ichokwadi. Vachipera. Ichokwadi. Mimba nemimba dzichibva mumusha umu. Ichokwadi. Musha kwenyu kune tumwe tumakuva tunoti uti kuseka nhamo tunenge rugarika. Twevanhu vadiki. Sei zve musingadi kuvaka makuva mumusha muno? Nyaya yekusabatana iyi ndoinetsa mumusha umu. Tikwanise madhara edu acho ana baba acho ana baba kuti vambogarwa pasi vachironga zvemumusha kuti nyangwe maita dambudziko vadaidzane vakomana vadzininawo vogarawo pasi kana nesu vana toita sei tofambira dambudziko iri. But hakuna kungotarisa kuzongomira musi werufu ndo kwafiwa mongosangana ipapo. Ya kwafiwa hamusangani pakufara. Ah, pakufara. Musangana parufu badzi. Eh. Ko panzvimbo yekuti musangane pakufara. Pakugocha. Ah, Ah, panorwiwa. Kugocha. Panorwiwa. Ah, panogodzerwa makovho. Oh. Uyo anogara nani ko ari ari pakati penyu uyu? Mukomana wekupedzisira. Uyu ndinogara naye kumba kwatete. Unogara naye kumba kwatete? Eh. Anoshanda? Ii mwana ane musikanzwa wako. Tese atishandi. Ha zvemabasa tazvitaura kuti hamuna imi. Muri marombe chaiko. Ah, chokwadi. Handizivi kuti munei makagarirei kwamunei muri ikoko. Hondo iri mumusha menyu mukakotsera kudai musaite yekutamba nayo. Ihondo ine mapfumo ematende eropa. Ihondo yehurombe yega yega yamakapiwa. Ende kuti muzochembera muine vakadzi mukasashandirwa zvandiri kutaura zvinozvisa munochinjanisa vakadzi kudai. Pakana maakufa musina kana nemudzimai mumwe chete. Ah, ndosaka tatouyawo. Ndikutaura chokwadi. Haa muzukuru unosvuta mbanje here? Ari munosvuta mbanje here? Taurisa iwewe uri padhuze naamai. Ndokutaura newe nasekuru. Dzinodii kana wadzisvuta mumusoro? Ndoda kuti ugadzirise nzira dzako. Hondo dzirimo mukati memusha asi ndoda kuti ugadzirise nzira dzako dzemafambiro aunoita. Mafambiro aunoita hauna kuti squat, hauna kuti tsvikiti ende haugoni kuzovaka chemberi cheupenyu hwakanaka chekuti mangwana chinodadisa. Nekuti mangwana tichatanga kuzo ehe mhepo dziripo dzemumusha asi iwe unenge wadzitunhidza kuti uyai mugare pano mabhatye wopfekedza ndiwe. Hanzi mukudzikoka mhepo imi. Hondo dzine mukomana uyu mukati meupenyu hwake handisi kuona kwaari kuenda nekwaari kubva. Hamene iwe unogara naye. Ya, ndosati atotsvagawo rubatsiro. Ane misikanzwa. Nzo, mira, Zvakawandisa zvaanoita. Mira, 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 mira. Mira mukoma. Patsanura zvataura nasekuru. Mhepo dziri mumusha dzirimo. Asi pane minawo pane misikanzwa. Bvisa mhepo. Mhepo dzozouya dzozoturika zvadzo chii? Pamusoro. Yeah. Saka mubvunzo wasekuru kuti iwewe ndiwe unogara naye. Ufu. Taura kuti anoita sei? Kana uchinyara tibvunze amai. Amai. Inini Eh. tata kutogara naye mai manje. Alright. Saka nguva zhinji masikati ka toswera tiri tese tozomuona navandevu patakumba. Eh. Sanongosiya vakomana vachitawo zvembanje zvavo izvozvo. Ini ndichifamba ndichienda kwangu kwanjeje. Wakamboona alright. Zvamwe zvinogona kuwirirana, zvinogona kusawirirana. Kana vanhu vanogona kuwirirana neni kana kusawirirana neni. Wakamboona zera iri rinoputa mbanje rinovaka chinhu chakanaka? Ya. Saka chii chinoita kuti apute mbanje? Ndiyo inonzi misikanzwa. Vanin'ina vedu ava hatifanirwi kuramba tichinyengerera tidedze. Misikanzwa. Achibva pambanje uchamubvisira kujeri. Ichokwadi. Mbanje dzinokuita kunge munhu Ndosaka akapenga. ndaisa shoko rekuti ngaagadzirise nzira dzake. Ushu. Nekuti zvinoita kana munhu achinge akuriwa, mumwe musi achashaya pfuma akuba. Eh. Hongu. Mumwe musi acha kana basa chairo angori nepfungwa dzekutsvaga basa. Kana achinge asvuta aihwa mukondo wesadza kudai, ane pfungwa dzekutsvaga basa. Iyo iyo mbanje yacho hainhongwe anoitenga. Mari yacho anoiwana. Mari yacho anoiwana asingaende kubasa. Unopedzisira wakutora zvausina kupiwa. Kupedzisira akuba yakati anoba. Anotoba. Muri kuti iwe. Kukumbirana mumwoyo. Usaka ndamuti gadzirisa nzira dzako. Gadzirisa nzira. Ukanzwa ndichitaurira munhu kuti gadzirisa nzira dzako, handisi kumutaurira kuti siya kupa muchati mupanjere. Ndiri kumuudza kuti nzira dzaunofamba nadzo mangwana dzichakuparira. Chokwadi ichocho mutenderi, ichokwadi ichocho. Zvino handisi mbuya, mbuya ndimi. Sekuru. Mwana wenyu ane musikanzwa, kuba anotoba, mubvunzei ari ipapa. Ipapa, mubvunzei. Aiwa mazviona sekuru, mazviona. Mubvunzei zvenyu kuti haabi here ari ipapa. Ini ndivenga hako asi ndinotaura chokwadi. Zvino siya mupanjere unoita mwana akanaka. Waunoona vanhu vese vachimhanya kuuya kuzobatsirwa pano vaya kuita kuti hondo idzodzo dzipere. Asi kune dzimwe hondo dzekuzviitisa dzaunofanira kuzviudza wega kuti izvi kwete ndoda upenyu hwangu kuti hunange hwakadai. Musaone vana vamwe vachifamba munzira mune zviguruguru vamwe vachigara dzimba vamwe vachidini. Kuzviramba kuzvininipisa kuzviudza kuti inini upenyu hwangu ndakuda kuenda ndakadai. Hongu. Kana upenyu hwakararamwa nababa ina handihude. Eh. Zvinorongwa zvogarirwa pasi Eh. asi skangi siyanai nayo. Munopedzisira maakuiwa pano nedzimbuya idzi maakupenga futi Eh. kana kuti maakutirongo makuchemedza ana mbuya iva vatipe timushonga mwana akasungwa. Eh. Chokwadi ichocho. Yatiudzisei muchiri ipapa imi musati maenda mutirongo. Chokwadi. Ukapedzera waba mumwe musi uchabira zvisingabviri kuroiwa chaiko kana Eh, nekuti iye zvinezvi unenge uchichiri kubira mukoma wako haakusungisi uchibira amai vako havakusungisi kuti unotenga mbavha kana waona zvinobika kumba kusisina uchabira shumba Kana shumba havakunzwire tsitsi anokugadzira. Eh, wakadzirwa kana kuti waenda kutirongo Eh. unozoti ndoera moyo uri kwekutirongo uchihwa nenda Yenyika siyanani nazvo vanhu vanhu vechidiki izvi hazvina zvazvinokupa kana wapedza kudhakwa uchaiti wakuvata Eh. vamwe vana vari kutsvaga mabasa vamwe vari kuswera vachishanda vamwe vari kuchengeta vabereki vavo iwowo wakadhakwa basi eh, vamwe vari kutengesa parodhi paipa utoona vachitengesa eh. Zvino kana anzwa nzara isina mwero upfu wacho unopora angaaende kubasa. Eh. Unzwa nzara isina mwero. Anoshanda. Kumbira sekuru vashande vabate basa nemaoko avo sekuru. Ngavaende Vatanga kubasa. vasiya musikanzwa. Senge iyeyu akaenda kubasa kwacho achisvuta mupajeri anosvikobaba basa ipapo. Ndopaanomusungisa ipapo. Zvinozobatsirei unoda kurarama Kushanda uchichengetwa mazuva nani. mairi. Ngaatanga asiya hunhu ihwohwo. Hapana zvaunobva mwanangu kana zuva rimwe chete. Mutoraramawo zvakanaka zvinoita vana vevamwe muchivachiva. Vabereki venyu vanopedzisira vakuchiva vana veparutivi kudai kuti hi Eh. vana apa vanorarama zvakanaka. Eh. Mumwe auya atakura mai vake "Ah, uyai nemuchivha iyi." Mumwe auya auya netutsvigiri "Ii, tauya netuchivha." Ivo vaubadza anenge ari marombe chete. Nemusodzi pamatama. Chokwadi, chokwadi. Kana vanhu vachingochema badzi mukati menyika ino ko zvaita sei? Nhai mama dhoo mberi kwenyu yakaipa chaizvo. Iyo yakaipa. Makabva masvika mubva mati ndondondo mumusha une zvawo mapedza izvozvo ava vamwe vacho vana ndovakuzviitisa. Hapana ndakatogara kuchoto se. Ende mhepo inoda pane benzi ndopainoda ipapo inobva yaiswa tutsira pamusoro peizvozvo. Vanozviona kuti hai mhepo imwe yatsvina sezvo mumusha medu muchinge muine hurombwa sezvo mumusha medu mune huroyi. Ha ngatirairei vana. Kumoto nemhuri ndigere kumoto hapana anyatsonzi uyu. Hapana. Ko kuvakwasha Hapana mukuwasha. Ndakakudzai kuti hamuna. Hapana. Hapana. Idambudziko rega rega. Haa madhuve maita ruoko rwakashata. Rwakashata zvachose. Asi vakuru vanoti akupa chironda zvanzi nhunzi dzikudye. Dzikudye. Chokwadi. Asi zvinopera mukazvishingirira nekuzvishandira. Chokwadi. Iwe hauna basa. Haushandi. Handisi kushanda. Ko pamunozoti mukusangana manheru unenge uri Ah, dzimwe nguva ndinotomboenda kumba kwemunin'ina wangu kana ngosvika ndingotenderera tenderera zvangu ndingofamba. Kwewe? Hatina basa totongoitawo zvekutongotamburira kungotsvaga Swera kurarama pachena. kwachona unenge uchingoshandira muromo chete kana dzerendi dzachona dzinotomboramba kutamba kana kuti utione kuti kubva ribude kusvika rinyure Chandanyatsobata chinooneka chiya unochishaiwa ungoshanda wapedza kushanda paunenge washanda pana muripo wana kuti ubude unokugutsa hakuna neizvo zvivimbiso izvozvo handoda kuti uzondiitirawo basa rakati da kuti uzondiitirawo basa rakati unorigona here zvobva zvangoperera ipapo Mukuvimbisana. Iwe chaiko pakurarama unonge uchida kumboita basa rei kana kuti une rako chairo nderipi? Ah, inini mabasa andinogona akati wandei ndinogona kuvaka kana kutomboendawo kunoendawo vamwe kumakorokoza kumakomba ikoko ndichitodawo kuenda ndakatombokusenza Ko iwe? Ah, inini ndoda ndichida zvekuzviitira ndoda hangu zvekushanda ndega Eh, kutengesa kuda zvemabhero inini Kwauri mupanjira. Ndoda mushando wemaoko Handisi kunzwa zvauri kutaura. Asi mupanjira wacho unoita kuti munhu arumike shaya here? Ah, ka- Pamwe waomeswa shaya. Asi vakomana vanoramba vanoramba vakarembedza mabhurukwa here? Ndikuona vakarembedza mabhurukwa nhasi ndakutimba iwe. Unoshanda nguva iwe izvi kutotadza kana kutaura muno. Unoshanda nguva iwe. Ukapedza kusvuta mupandyire wakuya gomo resadza ngeti warishanda unozoshanda nguvai? Mbuya mune vana vangani me? Ndine vana sekuru. Vatatu ava. I4. Neasipo. Eh. Asipo mwana. Vasikana 2. Uyu mwana wemunin'ina wemurume wangu uyu. Pakuberekwa kwavo vanoteedzana neuyu uyu. Uyu ndiye gotwe rangu uyu. Vari kunze kwenyika vairi. Vasikana 2. Saka ah zvakaoma sekuru. Matambura. Ah. Pane musikana akangogara gore nehafu nemurume wekutanga akamupa mwana akabva afa murume asina kana kuya kuzoroora akamusiya kumazororando. Nhasi unapinda mumba newekunze kwenyika uyu pari zvino izvi ari kumushungurudza izvozvi kutaura kwandiri kuita kunoku ane mhuri yaakutochengetawo yaakumukanda pasi saka unotongoona kuti rombo rachona rakatooma musikana mukuru neni tinetenge takaroorwa pamurume mumwe chete ihondo Ane wake mutupo asi ihondo naye musikana iyeye zvekuti patigere ndiri kufunga kuti ndoregedza here kuvaka ndosiya here muchembere varipo asi handina kokuvasiyira ka ndini ndega ndakaberekwa ndakadai ndovasiirani asi ihondo. Mati mai wenyu vakabereka mwana mumwe chete? Hongu. Ah. Hadzisi nungo here idzi? Handizivi nekuti painzi vakarerwa wo vakapiwa zita rana tete vemumusha kana ndo rakavasunga mbereko handizive sekuru. Kwazongopiwa musikana mumwe chete. Ndobva ndangoberekwa ndakadai. Ende kunzi madhuve kwachona ikokuwo handina chokwadi chekuti ndiri madhuve. Havana kundiudza chokwadi chachona. Hamuna chokwadi chekunzi muri madhuve? Handina chokwadi ndine mubvunzo sekuru. Mubvunzo wenyu pamati ndinoera madhuve kwandiri zvadaira kuti muri muera tembo kare kare. Dai mamusiri muera tembo ndakuudzai. Ini kazhinji kacho ndowanzopfundonyura asi pamadaro zvangu ndichitokutarisai zvangu bva ndanoti aiwa kwangoona hayo tembo yemberi ikoko. Aiwa ndiwo mutupo wenyu. Aiwa hauyo ndiwo mutupo wenyu manje. Asi kwandinobva kwachona ndekupi? Ndiri wedivi ripi? Kuyo mai wenyu havakuudzei? Ayo, azvipo. Vakanyarara havana muromo. Ah. Saka chavo chavangoziva kupiwa mwana iwe. Tinozotyazve kupara mhosva kungonovananga kuti ndiri wekupi. Unotyaka kunopara mhosva. Asi iwe chavanotadza kutaura imi kana vakadzi ngavaudze vana une ana baba vavo nekuti mangwana zvinozotambudza kaizvo. Hauna kunyatsomuudza mutupo chaiwo kumusha chaiko hauna kumutsanangura saka uri afambe sei mwana uyu? Anoziva sei dzinza? Anoziva sei dzinza? Vakadzi pasi pano ngavaudze chero mwana ukanzi wanetsana nababa wacho marambana kana kuti wangopiwawo mwana baba wacho wakakuita uyanga haudi kuti uzive baba eh, eh, eh. Zvinotambudza mangwana izvo. Zvinotambudza. Mwana anomuka achirwara anonzi ngaende kudzinza rake. Vamwewo wafa. Anoziva dzinza rake ndiani? Hapana. Uyezve kune mwana asingadi kugara achionana nehama dzake. Hakuna. Ngavakuudzei mutupo dzinza. Mutupo ndataura kare ngavakuudzei dzinza. Ngeripi? Imi muri mabvakure hamusi vemuno muZimbabwe. Hamusi vemuno muZimbabwe. Muri mabvakure asi vanofanira kukuudzai kuti baba venyu vaigara pachikoma. Handiti ka. Zvino havatauri. Saka vangunyarara basi vakura sei? Ah, vakura vakupinda mu 90 years. Vakuda kufa ka munhu asingatauri. Yavo mbuya kana vari vazukuru vatova navo. Munhu hauchakudzi mwana kuti hey, baba wako wangu vari pachikoma pasi waenda kuiwana. Vaenda kumachirika vanhu here kuti vangopiwawo mwana. Vaenda kumabhawa here kuti vasazoziva kuti baba ndiani. Kana kuti vaiita vashanu pazuva. Vaiita vakawanda. Apa vakakurira hunherera kuti vaingoti pavachengetwa baba naamai vavo amai vavo vakakasika kushaya ndokubva vasiwa vari vasikana vatatu. Vakuchengetwa nehama. Saka vanga vangoti anonga anzwa kuti ndoda kumbochengeterwawo vana vangu votorwa saivo vanogona kuchengetwa pamusha. Vachingonzaro vachingochinjaniswa ndozvavakaitwa. Asi nekuda kwezita iri vakazopedzera kuti vadzokera mumusha nekurwara. Munoiwana here? Varozvi. Raira moyo. Eh. Aiwa hazvina kuipa. Tipe hedu mubvunzo wako mani. Vanhu kana mune mubvunzo bvunzai kana mune zvichemo chemai asi zvataurwa naChangamire zvese vanokupedzerai vanozviita asi kana pane zvimwe zvavasiya kana kuti pane zvamusina kunyatsonzwisisa Bvunzai. Hindei ndonguva dzenyu idzi. Aiwa, chichemo chedu chiri panhau yekuti tikwanise kusunungurwa tiriritire mhuri tibatewo chinobatika mukati memusha e, tigarewo dzimba dzinogarika e, hanzvadzi dzedu nevanasikana vedu vese vatinobara vavakewo dzimba dzimba dzinogarika kwete kuti apinda abuda apinda abuda ipapo ndo patiri kunyanya kuchema nenhau yekusunungurirwa kuti tikwanise kuita mabasa kana chatinoshanda chiendeke uchitipawo muripo wekuti tinogutsikanawo tichiriritirawo mhuri dzedu ipapa kana kutora madzimai achona kungotora mwana wevaridzi wongogara naye mumba kuendesa tsvakirai kuno unotoendesa watsvukira kana makore mairi matatu wongogara nemwana wevaridzi mahara pasina chawaendesa zvinhu zvoti zvine zvakutinyadzisa takunyara saka takaomerwa asekuru takaremerwa wakaoma vairi vatatu vanotoverenga kuti ava ndo vari nani vazhinji vese hapana kutopfeka kutopfeka kutoti wo haungafambi wakashama asi havana vanhu ava vachena vachena chaivo Seni zvangu ndakukumbira pane uyu sekuru ndisunungurwe ndisunungurwe kuti ndiwane magariro nevamwe. Ah, taurai tinzwe zvaanoita ndimi munozviziva kai namuchiti ndiwane Inini magariro nevamwe. handigare handina kunyatsogara navo vana ava ndingangoti handa kunyatsogara fanika iye handa kunyatsogara naye Munhu anga achigara nagogo vachingoti ndiri kushaiwa zvinhu mumba. Ah. Ndiri kushaiwa. Oh. Ndiri kushaiwa ndikagoti gogo vari kuvenga chi Mwana wangu. Mwana wangu. Mazviona ka ndikave nekusungira ndikave nebundu kuti ah, ah, chirudzii. Vakasvika murume wekuti handichada kumuona pano. Mazviona? Ndikati gogo vari kuvenga uyu. Ko ari kusara ari mumba uyu havasi kutora vese here pamwe chete? Handina kugona kubvunza murume iwoyo asi ndaingozvibvunza ndichizvipindura. Kusvikira tete hanzvadzi yababa wavo ndiye akazoti aah zvazvadaroka mwana uyu anogona kuwanikwa akapondwa chiuyai agare kupi kwandiri ndokwavari kugara vese vari two naye mukoma wachona mukoma wacho akauyawo akakwidzwa bhazi achirwara kubva kuJoburg asingazivo zvaari kutoita ndobva wangosikoungana kwatete Saka ndiri murandakadzi ari kutambura sekuru nepandinoshanda hapana pfuma hapana makore ese andagara aya handizive kuti ah, ndingaitshungu asi tabva neko kwese iko pedzai shungu handizive kuti ndingaitawo sei zvekuti dai vanga vari vekuti vanondipawo pfuma dzandashanda makore ese aya pamwe ndaigonawo kuwana chekubata ndaigona kusimudzirwa asi pane uyu chokwadi Ndakaremerwa sekuru. Eh, imi amadwe musati mataura zvamuri kutaura imimi tati chii pamukomana musati mataura zvamuri kutaura imi tati chii mataura mukati taurai zvaari chaizvo izvo takuudzai kuti anoba atakutaurira mm-hmm. mama matiudza kuti anoba ah, ah. Hakuna zera iri risingaende kubasa rinoputa mbanje. Mbanje inotengeswa. Hakuna zera iri rinoputa zvinodhaka asingaende kubasa. Zvinodhaka zvinotengeswa. Mari anoiwana kupi? Anoba. Haatangi kubira kwaShumba, haatangi kubira kwaTapfumanei. Anotanga kubira mumba imomo. Tsvangira amai. Ndizvozvo. Handakuudzai? Ndizvozvo. Kana apedza utwu tunobika tuchitengeseka utwu, ndopaanozoenda kuvavakidzani. Zvinhu ndozvinozokonzera ka mukukuvadzwa kana mukuenda kujeri. Saka amai venyu havasi vana kunyepera muzukuru wavo kana zuva rimwe chete. Mubvunze yaro. Uri kunyeperwa here nyaya? Gogo vaikunyepera here ambuya? Iwe ambuya vaikunyepera here kuti vaivabira mumba? Taurisa asina kuzvidzwa kuti chii? Vainyepa. Wanga vachivatorera chii ambuya kumba? Ndaverenga zvese zvawakatora. Eh, ambuya vaivatorera chii? Chawakatanga kutora uchitora uchinotengesa uchichinga mbanje uchitora uchitengesa waitora chii? Eh? Taurisa mhani iwe. Kakare. Eh. Kana kakaita kare asi zvinhu zvakatorwa kambiri yakatobuda yekunzi waitora zvinhu uchibva uchinotengesa. Eh. Ukakona kutosunungurwa kuti zvidaro zvipfuure. Chinotengesa. Iko kwateta usati watanga. Akomana ka. Asi ukatora chikafu iwe mumba. Handiri kuziva kuti ndochauda kuzodya futi. Eh. Kana wasvuta mupanjeri wako handi uchada kudzoka mumba uchitya. Unodyei? Kunzi havanozviwana zvimwe. Ko vakazvishaya. Havazive kuti munhu anoswera pabasa haatombotenga kana bhodhoro rekokora kana remaiwo kuti uibatanidze. Zvongouya zvogara munhu otora otengesa. Taendeka kumupanjeri vai. Haana kubvira atora huku dzambuya here ati. Ah. Kana makomichi. Chese chinotengeseka chinotakurika. Zvekuti hauonekwi ukachitakura. Ah. Zvaienda izvozvo. Zvinoenda. Imi hatina kunzwawo zvenyu zvamuri kushuvira kai. Mibvunzo yenyu hatina kuinzwa kasi. Ivo vakabva Joni vachirwara. Eh, chinhu chandikushuvira inini ndakabva kuJoni ndaigara. Eh, vanga vati kurwara asi kurwara chaicho chakandwara. Eh, sekuru ndine chinhu chandakaiswa munyama mangu zvekuti izvezvi ndikutochinzwa chikutenderera chikamera vanonga vachiona zviriitika zvese muno. Vanoti pachirungu vanzi brain hacking. uye kwapfungwa saka chinhu ichi vanenge vachitoona pamalaptop mafoni izvo zvavatotarisa unotonzwa mavoice aifange ndikatorara handikwanise kutorara ndisina kuta ndogona kuita five days ndakasvinura usiku handitokotsiri saka kutozvinzwa ipapo eh ndotozvinzwa chitotenderera because vanenge vachitoona mazwi acho kumanzwa mazwi ndotoanzwa ndamumba manje kwandogara ndarara kubva kwawakabva kwaunogara kusvika kuno hausati wamboanzwa mazwi acho Ndechingoanzwa everyday ndechivanzwa zvekutokuponda kuda kundiponda kwavada kuita zvese ndechitozvinzwa. Unozvinzwa? Eh, pavanenge vachitaura unotonzwa kuti voice ndere uyu munhu ndomuziva uyu ndomuziva ari kutaura uyu ndini ndakutaura. Nevakadzi nevakadzi ameno pavanenge vari vachiona. Kwese vachiona pai? Pamalaptop. Boss chinhu chakatoiswa ndakaiswa ndakatanga kuiswa camera mumba ndiri kuJoburg munoziva zvidzimba zvemalocation ndakaisirwa kakamera kamera ndakamuka ndichiona kuma 2 am ndikaudzwa kunzi mai ndikamutsa ona kaibva kabviswa ndopandakatanga kunzwa kabviswa na Nemunhu yemuridzi wekamera kakabva aidhonza kamera yake saka ndipana kuona ka chaiyo chaiyo here kana yekumhepo here kana kuti ipi kwete chaiyo chaiyo yakadai sei ah kana kadiki diki so kaleza kaita kaleza light kai ndona kachitotenderera mumba kachitocha mumba ndokazotanga kundichoka ikakuta tikanongoona vamwe vanotonaniswa chip vanoti chip but manje izvo hazisi chip ndakaiswa through laser iyoyo Zveshe chitendera kwese nekuma private parts kwese vanenge vachingoona hauna private zvese zvaunenge uchiita vanenge vachiona zvese zvandiri kuita zvandiri panapa zvese vanenge vachiona zvese saka ipapa utoona eh vanotozviona ishamwari dzako ndasingatambe naye muna idogara mune mumwe wacho ndiyo andaitamba naye Changamira muonekwe. Mari? Iwe unoonekwa pano. Izvo zvinototinzwa chikutotenderera. Eh, chikutenderera sava sikugona. Nekuti mai manje ndichapedza navo. Izvozvo. Ah, ndochikumbiro changu chandikutosvika izvo. Unozviziva here kuti nyaya dzakadai so dzinenge dziine inonzi vaya vanotsveta vamwe ngazi? Satanism. Imwe unoipirwa mukudya. Imwe unoipirwa mukumwa. Imwe unoipirwa panhumbi. Imwe unoipirwa kubviswa bvudzi chaiko kudai. Iye kunyanya kuwirirana. Yakatopinda mauri. Irimo mauri ipapa. Kuteerera hangu kwana ndakaita kudai so ndakadai zvangu ndakakutarisa kudai. Kwakuri kungoona kuti idambudziko. Uri kutaura chinhu chausiri kunyatsoziva kuti ndivanaani uchiti hai vanondiona vakazodai vanondiona vaka wakapinda mukare ukazoona munhu akusvika mukuona kuti aiwa izvi zviri kuitika zvakati zviri kuitika zvakati uye zvavanondiona Vane chinhu chavanenge vakuisa sekutsanangura kwaruti. Nyange uko amunenge mabva muchifamba vanowaniswa kuri kuenda uko. Asi chiripo ndechekuti waakufanira kupatsanurwa iwewe nevanhu ava. Iko kwazani kwenyu ini nyaya yevanhu vane vane nhingava. Ya, ndokwavakawandira. Uku kwenyu vanhu vakadaro vawandisa uku. Vanotove nedzicheche. Uku wawandisa vanhu ivava. Vakomana kana iwe kana muchinge maendawo kwazani uku kwaita mbiri yakashata. Chero Robert asina kuuya pano vanhu vandiri kusangana navo vari kutaura nyaya idzi zvawandisa izvi. Vakawanda. Handizivi kuti nyaya dzavo dzavanoita idzi kutendeutsa vamwe kuti vawande. Ukazoona munhu akusvika pakuti ndiri kuva zvese vakundiona zvese vakundiona chero mubhurukwa mangu wakuona ini ndakutoziva kuti vari kuzviona zvese. Akapinda mukari. Chero zvavari kutaura ndiri kuzvinzwa. Akapinda mukari zvokuti haana kutangwa nhasi zvinenge zvane nguva kusvika akuzonyatsoziva kuti ndakutaura navo handi vanotaura ini ini ndiri pano ndingataura nevanhu vaya ndinovandi Vakapinzana ah, iwe ndiri muno mumatare obva wauya uchimhanya ndisina kutaura ndisina kudedza kana kuti uri kumba kwako ndokudeedza uri kumba kwako pano ozasekuru vari kundidedza wobva wamhanya kuuya zvikureva kuti unenge wapedzwa newe kare chokwadi Unenge wapedzwa newe kare, zvinenge zvakapinda kare muropa. Ende chinhu chauri kutaura hazvisi zvinhu zvakafanana nezvauri kutaura izvi zvechingerengere pacho. Wazvinzwa? Hazvisi zvinhu zvakafanana nezvechingerengere zvaunenge uchitaura izvi. Kwete. Zvinenge zviri zvinhu zvemabatiro ava avanoita. Saka zvino munhu oita mazuva mana wakasvinura kudai so musoro wacho unopona. Ah, ndozvandirochema. Saka ukarara unoita se Kurara akagara hanzvadzi yacho iyi yaitoti tinotenga doro. Ndatosvinura ndakutosvinura chaivo chaivo uchingonzwa zvavanenge vachiita kutovhiringidza navo pfungwa. Vana vaitaura. Vanenge vaitotaura. Ngotipai mazuva avanotaura. Izvo zvoti chati chasiyana bata anoonererwa anofarisa anodii zvinhu zvacho. Kune here zvavanoti kune here zvavanoti unofanira kuzviita? Pakutaura kwavo. Haa ivo vanoti haa tiri kuona kwese kwauri tichakubata chete. Hmm, tichakubata, tikuponda chete. Wotonzwa mazwi muzivo. Eh, unoitonzwa ipa chichitotendera tochinzwa chitodziya. Chinenge chitodziya chinhu ichi. Musoro. Eh, unochinzwa chichitotenderera. Nengazi. Wakamusiya zvekurambana kana kuti wakamusiya nekuti wakaita zvekunzi wakakwidzwa bhazi uchirwara? Eh. Eh, alright. Wairwara nei? Pandaiidza akurwara ndingati handisi kurwara. Pandaidzidza maudzirwo andakaitwa inini musi waauya vanhu vakati ngatifastei Mhamha kwamuri musadye ngatifastei chikafu. Ndiani aidaro? Vasikana vari kuSouth Africa. Eh. Tiri kukwidza mukomana bhazi. Bhazi ratiri kukwidza rakanga riine zita ndatorikanganwa bhazi iroro. Eh. Ini ndokuchienda kuRoadport kunogarira muno. Eh. Bhazi iroro harina kuuya musi iwoyo. Eh. Kusvika kuma 7 dzemanheru ndiri paRoadport ndikati ah nguva dzapera. Kwangu kuMhandara transport inoita sei? Inonetsa. Ndakudzokera bhazi harina kuuya. Ndobva ndatokwira. Ndatosvika pabooster apo pana Princo apo. Uyu ndobva andifonera zvikanzi mama ndasvika. Wasvika uri kupi? Ndatonesa report kuma offices ebhazi randaifanirwa kunge ndichimuona achiburuka. Kuti handina kumuona asi zvanzi munhu uyu ane hanganwa. Ari kukanganwa zvaari kuita. Saka handichaziva kuti ndoita sei. Vanhu vaye ndobva vacommunicator kubhazi iroro bhazi iroro munhu iye ndobva adaira achiti ini ndasosiya vanhu pai ndavasiya kuMasvingo ndikavachinjira bhazi ndatoenda ndatoo kuMasvingo ndatodzokera bhazi randavaisa handichaziva kuti bhazi iroro vapinda ripi ndavasiya ri panze uyu ndobva akazondifonera zvika ndakwira bhazi rinonzi Lucia Asi tatosvika pai paHigh takuma 7 dzemanheru ndopandakachidzokera kui mutown zvekutoti uyo anga asingafanirwe kuchabuda akanga kutoti ndaanda kuvharirwa pagedhi rechi rekuHigh kuti hauchabuda muno mazviona ndopavakazosangana nevematekisi vaya kuti kana bhazi richisvika pane vanhu vematekisi vaya vayaka vakakuti iwe uri kuenda kupi andikuenda kumhandara ndopandakachifonerwa manje nemunhu wechi Wetaxi. Wetaxi uya zvikanzi uya tisangane paOK pai mutown pabhata. Ndopavakazondiwanira ndiri bhazi randaya ndara risiri, ndazokwira iri. Ndopandakachitanga kutaura nevasikana. Takasvika kumba dziri kuma 11 pm dzemanheru, ndokuya kwaakaita uyu. Saka ndichitarisa kuti nditi ndione kuti munhu ari kurwarei, zvakandinetsa. Ndobva ndamuti, aa, handidi kukuona wakabata zvekuisa munzeve. Zvazvona, handidi kuti ushandise maearphones. Ndakaita one week ndiinaye pamba apa. Ndakumbira kubasa kuti abvumidzwe panzvimbo one week naye, ndobva aenda kumusha. Haana kuzombonogara mazuva mazhinji kumusha, akaenda 3 days nekubva adzoka kuzogara kuChitungwiza. Saka kuChitungwiza ndokwavanga vari kuona zvese izvi, ndokwavanga vari kuzviona nekunetseka semubereki. Ndikati, a, ndingasvike kupi ini? Ndakufanirwa kunge ndiine nguva yekuchigara ndichichengetwa nevana, but ndiri musango nazvino. Regai nditsvage munhu anondibatsira. Ndobva ndatsvaga vehembe chena, ndobva ndaenda kunana tete. Ndikati, tete, handigoni kuita zvinhu zvangu ndega. Vababa vanhu muripo, ndibatsirei, ndimunoziva zvemusha menyu. Zveshuwa zvakataurwa, akatsanangura semutsananguro wari kuita iwoyu. Ndopandakazoziva kuti wo ndo kwakabva nyaya idzi dzakadai. Ini ndanga ndisingazivi. Zvikanzi vanhu ava vari kundironda zvekuti hazvishamise nhasi kana pandakagara pana pachitsanangura nyaya iyi vanogona kungondidzipa. Asi tete vangu, hanzvadzi yavo vangu inoziva chi nyaya iyi. Tete ava havana kundidayira, asi vakanga varimo, havana kundidayira. Ndakangozvidzora kuti a, handigoni kutaura zvinhu zvakadai. Munhu kana achirwara, pane kurwara kwokuti munomusunga netambo, pane kurwara kwokuti pfungwa dzake munenge musinganyatsodziziva. Dzimwe dzenguva togona kuparamurana isusu vapenyu, iye munhu achiita sei? Achirwara. Ndo pakapera nyaya iyoyo kusvika ndasvika pano nhasi sei. Ndambobvunzwawo kuti mukambozvinzwawo here kuti mumusha mavo mune ngozi? Chokwadi. Izvo ndinombozvinzwa, asi semunhu asina kugara mumusha ka, ndongonzwawo ari makunga kunga sekuru kuti Ah, kuzvinzwa nekuzvinzwisisa Kana zvakasiyana. kuti Ndakazvinzwa zvitsanangurwa kuti uzive kuti zvakamira sei, handizvinzwisisisi. Ndichero pazvataurwa naChagamira hapana pamhindura. Vakomana Vapindura vati hongu, wakazvinzwa. Vandipindura kumashure. Vadaira chero ipapo wadai. Zvino nedzimweni dzenguva imunenge muri muroora mukati memusha, Ichokwadi. asi ngozi dzinenge dzakaparwa nevakuru mukati memusha. Uye zvazvere kuti ngozi ikaparwa mukati memusha, zvinonzi inonyararwa. Ngozi iyoyo ndo inokonzera zvimwe zvinhu zvakawanda kuti irambe ichikwezva dzimwe mhepo dzakaipa, Ndizvo. kuitira kuti mangwana muzosvike pakuzvinzwisisa nekuzozviziva kuti a, mumusha medu mune zvakati. Inenge itsvaga attention. Haa, zvekupinda hazvo munhu ngeumu, haiwa, wakapinda mwanangu. Saka dzoro rese riri kufambwa. Zvinokotorira zvoti uye asi kuzvinzwa ke, but Kana kumatsaki uku kuri kusvipa. Saka unozoita sei semunhu ane mukadzi kumatsaki kuchisvipa? Ndozvandoti vanenge vachitoona, vanenge vatogara vachitoona, nganotonongoona TV, because pane mukadzi pataigara ipapo vanenge vachitaura ndechizvinzwa zvavanenge vachitaura, vachitonzi hanya kwakaita sei uri TV yemunhu wese. Vanenge vachiona zvese zvandeichiita zvese apa. Dumbu munorira zvokuti unotadza kuti kutange nechinhu chikuputika. Andichikumbira kuti amene ngabatsirike sei vanhu ivava, vamboita something, vambofila. Zvisungirira apo, ndokubatsira kwatinoita. Chakabire wandi vati unoda kukamurwa nevanhu ivavo. So munhu nemunhu kwake. Pane pane mumwe kwake. Hakuna here zvavanonyatsoda kuti iye avai? Zvinenge zviripo zvezvi. Saka iye haana here Zvinhu zviri papa zvaakaudzwa kana ukaona mira kuti tiitire ukaona zvakati iwe zvinhu zvako zvifambe? Ukaona kusvitswa kumasaki uku, zvakangofanana nemurume wegore Uya uya. Zvese zvaaiita airondwa, achiudzwa kunzi basa haucha, atiri kudzingisa basa, rikadzingwa. Nhasi tiri kutorera chekufambisa, achitorerwa. Torerwa. Akapedzisira akuiswa nariti uku. Mwana. Akusvetwa manje, vachinohwengesa kwazvaihwengeswa, ndichatauri izvo. Mazwi nemazwi achibuda mukati menzeve dzake dzekuti isu takagara muno taizvinzwa Taitozvinzwawo. kuti hanzi zvakati. Sei baba? Zvekuti musi wekutanga ndasati abuda pachivhitivhiti, musi wekutanga ndakati, i iwe. Tiri vangani muno? Ndiani ari kutaura uku? Zvikanzi vanhu vangu. Ndikati isusu ngatichinyarara. Kunyarara kudai kuti Muri zi. vatanhatu, Ah, mazwi mukadzi kudai. mumwe chete. Kuchanga chabuda kunze uku mazwi. Hanzi muri vatanhatu, Uyu mwana uyu kana mukadzi muchinzwa aitaura zvinhu izvi asi dambe. Ndakazviona pakawanda zvinhu izvozvo izvi. Chokwadi. Anopedzisira akukamiwa. Kana mukadzi uchiri kugona kunyatsovata naye mwana. Ah, handisina kana shungu yacho. Anopedzisira akukamiwa mwana. Because ipapa pakapa kuti ndigare chaiko kune zvinonetsa because unochinzwa musoro ndikuisa. Akutoita nekutokonya kuti. Achishanda naye. Zvaizviti Unoitonzwa kuti kune kanhu karimo hameno kuti kaleza ikako ka ndiri. Hanzi kamukadzi. Ya munyika zvakaoma. Kanenge mwenje. Hazvigoneki Kupinda mune zvinhu zvakadai. nemuromo. Eh, woti nehondo dzemusha mako idzi woti izvi Ah, wakamomoterwa muzukuru Ah, zana chikumbiro kudzosera kudzoserawo vambo. Aiwa, Ah, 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 changa tadzosera. ah, ah. Zvehondo ndozvawakuda. Unokodzosera kumurisi. Unokamurwa kubva kuvanhu vacho. Kusunungurwa kwako zvingobva Zvinenge ndokupera kwazvinenge ndokupera kwazvoita zvatopera kwauri Zvatopera. zvatopera Unoziva kuti ukapiwa mupatso pane zvinhu izvi zvinongodzokera kuvaridzi vacho Eh, zvavanenge vazosangana nazvo nekuti Zvinenge zvava- ndosaka ndambokuudza kuti iwe vanhu ava ishamwari dzako here idzi nekuti havazi vanhu vekure Ishamwari changamire noti hatizodi kutaura kuti a ningi zvinhu izvi ka haupinzwe musina kugara pamwe chete. Mapinzirwo aunopitwa mune zvinhu changamire vakutsanangurira. Vataurirwa Ukada vari ndofunga pauchazopora eh Eh, uchazotiudza wega iwe kuti vakauya kwandiri vakanditi ngatiite zvakati. ivava vanogona kuti utsvaga ivava uya pachena chaiko masikati machena ndikanyatsowarwadza mushe mushe vanogona kuuya masikati machena kuzodura vega kuti Tiregerere. vanotaura kana kuti kutuka kuti Ah, ndingatende zvangu. vanotaura vanhu vaya vanetsi kuvabata vanhu vaya vaya Zvinopera ukadzirwa nenzira yakanaka hazvinetsi zve Zvinopera izvi. upfidze kana wadzokera kuhazani upfidze hakuna shamwari yaunoona kuhazani ashamwari dzako dziri kumudzimba usadya zvinhu zvevanhu umwe anongosvika kuti apa musoro uyu mune kabvudzi kari Woti pano, mune kudiwa. kamarara kari papa watoenda hai imwai mvura yetiri kumwa mvura watoenda vamwe vanopinzirwa mvura chete vamwe mune zvimwiwa apo uri chidhakwa futi ada ndoswera wapera ipo ndingosvika kuti ngatimisire mudoro imomo vanhu vaya vanonetsa vanogona kunyika kana mhete yavo chaiyo mudoro badzi zvatopera kwete kuti aa uchamuona adira mushonga isi nyaya yemushonga kai Kutaura kwake chete kwaanenge achiita zvinhu. unogona kuti munhu akachena zvinhu zvakachenesa izvozvo ndo zviri kuuya kuzokubatsira izvozvo zvichishanda newe kutaura kwake badzi pamhete dzavo dzavanenge vakapfeka idzodzo wapera iwe kuti munhu akachena Mazwi iwayo inzi ngatimwei wawawo ngatimwei mvura iyi ngatiiye sadza iri taane nzara watopinda mazvere izvo nhasi waakushungurudzika nawa kuti ii musoro wangu unenge uri kufamba apa akumatsaki kuri kuendwa uku muchipfuwa muri Ah, pane pawasara here ipapa kana vakutoenderwa kumunhu wemurume wangu handiti wapera basa Hapasina. pedzezvo waakutaura ndozvandakadzikira hari apa pedzezvo waakutaura nevanhu vausingazivi vamwe vacho unenge uchitovaziva kuti ndevavo vanhu vaya vakawandisa vaya kana ukaziva vaviri havagari vari vaviri vanhu vaya ende vanozivana vamwe vanenge vachivavarira kuti vakushandise ende uyezve zvinhu zvakaita sezviya unogona kushandiswa kuita mukadzi nawo unopera ende vanenge vaine chivavariro chavanoda kuti iwewe ugoita kana uchinge wakwana mazviri uchinge wakutanga kuzvisekerera pane zvaunenge uchida kunzi uite unopedza vamwe kasi kutamba sekuseka Izvozvo. haisi nyaya yekutamba naye kai inopedza vanhu mumwe iye ndiye anenge akupedza iye ari papa mutaura naye ari mumwe nekuti akanga azvijaira akuchitumwa kuti a kwedu akambomwara niki Eh. saka chienda unomuorani ndokutotanga kwezvinhu izvozvo pamwe umbotanga achitya akutopiwa chivindi akangodeura rimwe chete akutopiwa chivindi mangwana mumwe mangwana mumwe anotanga munozotanga kuzomubata kuti munhu ndiye ari kuita izvi mapera Vanhu vapera. atokura ndebvu kuchembera kudai saka zvinhu kana zvichakadai so zvichiri pedyo kudai ngazvikurumidze kukamurwa Chokwadi, chokwadi, chokwadi. zvimwe zvinhu zvatiri kuzosangana nazvo mumatare muno zvinozotyisa zvakaoma ubva watarisa munhu paakatanga nenanhasi chii chaitika mumusha unoti vanhu vapera kubuda kwemunhu mumwe chete zvimwe zvinobatirwa batuvana chaito tudiki diki. Ndakatiwana ini tuvana twakawanda senge gore rino ndakaneta natwo tuvana tichibva nepahazani ipapa nekwaakabva ikoko. Ndokwazvinobva nako. Zvakaoma vazukuru asi chisingaperi chinoshura. Chinoshura. Tichaonana nemi imimi nevamwe venyu ivava. Vakuvaona kuti pano vanotaura here pano. Chokwadi. Haa tinomubvunza mangwana. Chokwadi. Nhasi tomushanda tomubvunza mangwana kuti vataura here. Dadzi vanonza avo vanhu kuti vanotaura here pano. Ndovaziva vanhu ava. Ndoziva zvekuvaita. Nda kuziva kuti mangwana vachamuka vachitaura futi here. Rera dambudziko kamuba kuti rekutamba sekuseri. Ratete ratorerwa sekuru nekuti tete vacho pane pavakandifonera vakati ah mukomana haasi kurara nemudumbu. Tati ah maulcers here ko chingava chiiko? Chingava chii? Ah, ari kuti ari kuita furu. Pamwe aita mudumbu maulcers kandi vanodarisa. Nechinhu chinofamba mudumbu mako. Zvinopera. Zvinopera. Kana muchizinge mapiwa zvamunenge mapiwa izvi, musazonoteerera mazwi enyu kumba kuti haikona kushandisa chi mishonga iyoyo kubva maregera. Ava vezvinodhaka kana machinge mapiwa zvekushandisa izvi makanodhakwa marega kuishandisa tinokushanyirai futi kwamunenge maenda. Ava vezvinodhaka sekuru, vezvinodhaka sekuru ka ndaikumbira dai paine nzvimbo pano ka amboita basa ari pano achirangwa nasekuru ari pano mumupe basa rekudhiga kana mugadhini. Chokwadi ndakumbira sekuru kuti adzikame nekuti asandinyore kuti handichisina chimiro mukati mehumusha maasekuru. Hazviite. Sina. Eh? Hamusisina chimiro. Handichisina chimiro. Ndiri kutukwa kunzi kuya nembavha mumusha. Musha maasekuru. Munozviona? Oh, kumusha kwaasekuru. Eh. Hakuzi kwake. Hakuzi kwake. Ndakateera kamai kwavakagara kakumusha kwavo kuhama dzavo. Ndokuenda kane mhuri. Pane pandingavasiye kumashure. Handizvo zvimune muri mai. Haa, regai tichamboedza kumuka kuti tisatombotaura naye semunhu kana achinzwa. Haa, ini handisisina mari. Endai pazapa, hamusati makuenda tiri tese pano. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tapfumaneyi.